mumazuva mashoma adarika aya honorable Chris Mutsvangwa vakabuda vachitaura, munongovaziva kuti is the loudest guy muZANU-PF. Kana vakutaura vanongotaura zvese zvisina musoro, zvimwe nemusoro, but chinhu chinozonyatsonzwisisa nyaya chine musoro chine chibuda muromo mavo English ndo inenge chingonzwisisika chete. Apa vanenge vakungobuditsa vachingotaura zvese vari kutaura kuti vaitaura nyaya yekuti gold redu rakazobiwa mashelves nemaarabs, chinchichi maarab vakaluta stuff, chinchichi vachitaura nyaya iyo. So pakutaura kwenyaya iyi katikuona kuti pane rimwe documentary rakambofamba muZimbabwe zvechokwadi, vanhu vanoridza documentary rainzi Gold Mafia chinchi. Vanhu vakawanda vanoda kukomenda nazvo muZimbabwe nekuda kwezvikonzero zvakasiyana-siyana zvakaita vanhu vasakomendi nezvaro, but ukandoona kuti uzonoritarisa futi documentary iroro, because vanhu vakawanda makariona uchatoona kuti vanhu vava vakataurwa naChris Mutsvangwa ndo vanhu the same people vachabuda futi vari ipapa maArab ivavo, timu rekunana Dubai iroro tori kunzi vakaita kakuluta mashelf gold redu and stuff. So panapa ndiri kuzosangana na uyo former ZANU-PF minister, tingati zvese ipapo right, vanotwa vasevhi Kaswere vanyora kuti explosive revelations by Chris. It will be good if the key actors can take the nation into confidence on what happened. Vakazviita vacho because Chris Mutsvangwa ari kutoadmita kuti alright pakazoitika zvakati zvirunzi navasevhi Kaswere vakazviita vacho zviri nani, ngavauye vatomboudza nyika tinzwisise kuti chii chakanyatsokuitika. Vanhu vanenge vakaita zvinhu izvi kuzikanwa mune mitowaziva vanotozikanwa ndadiki ende vanotozika, because apa hatisi nyaya yekuti toda kutaura nyaya dzekuti mozotakanzi igroup rakashandana naMugabe rekumashure rere apo, inyaya dzekudharedza. Iyi nyaya iri kutotaurika ikani inyaya yekuti iri fresh, iripo, ndo nyaya iri panapa. Pari kunzi naChris Mutsvangwa vakazoya pakadididididi ndo pari kunzi nasevhi Kaswere zviri writing pazvawataura, but ngati vanhu ivavo vabudike vataura chokwadi. Muri Zimbabwe ndo nyaya yandanayo nhasi ndakakubatirai pachannel yenyu yeCoolN TV. Munozviziva kuti nini I will never disappoint, ndogara ndichingova nema-update sezvazviri. So kana uchingotanga kusvika pana peri first time yako, ndangandikukumbirisawo kuti uite favor yekusubscribe wolike wochindiudzawo kuti nyaya iyi uri kuionawo sei, poitwa sei zvechokwadi nevanhu ava.